Mwana zema kuchamuka. Halo Chaminuka. Mapupu, unatape nini mapupi wewe? Ai wakari naisa wewe. Uzandilongera ndandipedza wewe. Uzandipedza mapupi wewe. Ungati munhu aitora advertise achindiziva obudisa interview muKwayedza ndibonda rekupenga. Walondichokwadi vese. Kwezi wainditora ma-interview ese. Ai wakana aita. Iwewe nemapupi wewe ndatotsa limira namugani wewe uza atirimirane muganda atuda kutaura tese. Mapupu. Ndati unomukonsioma kwana iwe. Ndati mukomana wangu anenge akarembedza kamera muhuro. Ndozvaonekwa izvozvo. Halo? Mapupu iwe chingosara neni butsenyudza muri kuda imimi mukuru. Ini ndakobutsenyudza ndiri kuda. Ini handibutse news. Ini ndokupedzera mese Kwayedza twese kubva kuna chef kutanga nofa wese ndikopedzera. Ende mushonga una evidence kupolisi so far. Chaminuka. Ndangati Mukudzai. Mushonga una evidence asungise kuti mune mushonga. ndati ndikukukumbirai kuti muuye kuofisi mangwati gadzirise kukanganisira kwatakakuitirai. Ah. Man